Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tiba tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 21 years ekuberekwa. Ndigere muno muHarare uye zvekare ndichangoti chechi yababa vangu iri muno muHarare. It is a very fast growing prophetic ministry yavanotungamirira. Baba vangu vainge vambori pastor kune rimwe sangano, ndokubva vachizobuda muchechi vakabva vachizotanga chechi yavo, but vakatanga vaenda kuNigeria. Hamene kuti mari vakaiwana kupi, because tainge tisimbori vanhu vainge vari vanhu vane mari, but baba vangu vakawana mari yekuti vange vachienda kuNigeria. Vaenda kuNigeria vainge vaina amai zvekare nebrother yangu uyo akazoshayika, who was the firstborn in our family. Apo pandainge ndiine 16 years ndo pandakatanga kuona kuti zvimwe zvinhu zvinoitika mumhuri medu, there is something that is very wrong in our family. Pane umwe musi apo pandakamuka ainge ari makuseni, ndakati ndamuka kudaro saka ndainge ndichinzwa kutsva, ndokubva ndachizodzima light ndikabva ndachizovhura curtain. Saka ipapo handina kutozvionawo kuti ndainge ndakururwa zvipfeko zvemukati zvandainge ndarara ndakapfeka. So ndakati ndavhura curtain ndakarara, ndopandakatanga kunzwa kukwenyewa kumusana, because ndainge ndakarara ndakafuratira kuwindo. Ndopandakabva ndachizoedza kuzvikwenya kumusana kwangu, ndakabata ruoko rwemunhu mukoma, ndokubva ndascreama, but kuscreama kwandakaita hakuna akandinzwa. Ndopandakatarisa ndikabva ndachizoona kuti mumba mainge muine varume vaviri vainge varimo. Apa ndakabva ndabatwa netsikirira. Varume ava vakabva vachizoti ationa rikatibude, ndokubva vabuda nepawindo, curtain rikabva razvivhara. Kwamanashe ndakazomuka, it was somewhere kuma past 9, yet ndainge ndamuka so early. Then pandakamuka ndakanzwa kuti kumusana kwangu kwainge kuchirwadza. Ndikabva ndataura namaid akanditarisa kumusana kwangu akati, yo ko zvauri kuita sekunge wakachekwa nebanga kumusana. Akati ndainge ndakaparwa 3 times kumusana uku, kwainge kutori nechironda. Chironda ichocho chakazopora after 1 year. Saka ndo mamwe maspiritual encounters avo andainge ndichiita. Ndaiti kana ndikaudza vabereki vangu vaingoti next time tichaenda newe kuNigeria. Baba vangu vainge vari munhu yainge achinamata, but vainge vaine shungu dzavo dzekuti vange vachitanga church. Vakatombotanga imwe church kubudiriro uku, but hazvina kufamba zvakanaka. And ipapo taitoenda tichinotora vanhu kuna Nambare Glenview kuti vange vachiuya kuchechi, so that chechi inge ichizoita sekunge ine vanhu vakawanda, but chechi iyoyo vakazongoivharisa. Ipapo vainge vachiri muchechi, ndokubva vachizobuda muchechi full time. Vakati vainge pava kuda kuti vange vachifokasa pavision yavo 24/7. Ndopatakabva tachizotanga chechi kune rimwe guta. Then baba pavakaenda kuNigeria, pavakadzoka mukoma, all of a sudden baba vangu vakatotenga motikari nyowani. Mari kuti vakaiwana kupi hakuna anoziva. Ndokubva vachizotengesa imba, tikabva tachizobva kumba kwatainge tichigara tikabva tachizotangawo kugara kumasebhabhu chaiwo. Ipapo tainge tichigarawo kumasebhabhu, but ainge ari mamedium density suburbs, but now tava kugara kuma lowest density suburbs. And titori nezi-double story, tine mabodyguards, tine mamaid maviri. Saka brother yangu uyo wavakaenda naye kuNigeria ndichamuti Tawanda, iye kuchechi ainge asingatodi kutoenda kuchechi iyo yainge yakatangwa nababa. Saka vaigara vachingonetsana naye vachiti kana ndafa ndiwe unofanira kuti unge uchizosara uchitungamirira chechi iyi. But iye it seems as if he knew kuti there was something that was wrong about this church. Saka apo pa ndainge ndava ne 18 years ndo paakabva
achizoshaika. Mukomanashi zuva racho iroro vakamumanikidza kuti tinge tichienda kuchechi, achiti ainge asinganzwi zvakanaka. Then ndokubva tachizoti tadzokera kumba akabva achizotanga kurwara zvisingaiti, ndo musi waakazofa iwoyo. But before this Tawanda akaita sekunge ainge ava kurasika njere mushure mekunge vabva kuNigeria. Ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda ainge ava kusvuta mbanje because aitaura dzimwe nyaya dzisinganzwisisiki, ainge asingachakwanisi kunyatsokubatanidza sentence. Aiti achikuudza imwe nyaya obva atochinja, obva atotanga kana kutoseka. Apa anenge achikuudza nyaya isingasekesi. Saka musi iwoyo waakafa, mukoma ndakanzwa mhere kuma past 2 pakati peusiku. Ndakanzwa mhere mukoma pakabva pachizosvika motikari pamba, ndikabva ndanzwa baba vangu vachitaura neumwe murume nechirungu. Accent yake ndakatonzwa kutoti ainge ari muNigerian. Ndakamuka mukoma, pandakamuka muNigerian uyu ndakatomuona akatomira padoor akanditi, "You can go back to sleep my dear, we want to pray." Ainge akapfeka garments rewhite uye zvekare ainge akabata tsvimbo and ainge ari muNigerian. I went back to sleep mukoma, ndikabatwa nehope usiku hwose handina kumuka. Makwana acho pandakazomuka ndo pandakabva ndachizonzwa zvinzi Tawanda ainge atoshaika uye zvekare mutumbi wake vainge vatouendesa kumochwari. Izvo zvavakaita mukoma ndezvekudai. Ipapo paainge achiridza mhere, paainge ava kuda kunofa, vakacheka sikarudzi yake. Saka sikarudzi iyi mukoma ndiyo yakabva yachizonochererwa pasi pepulpit. Saka kwedu kumusha kuZaka ndokunobva vabereki vangu vose vari vaviri, but vakazouya kunoku kuguta guru. Saka taifanira kuti tinge tichienda kunomuvigako kuZaka. Takaenda zvedu tikanomuviga, but guess what mukoma, pane mabuilders avo akasara achirenovata muchechi apo pane altar vakadikinura stage vakabva vachizoisa matiles manyowani pastage ipapo. Saka ndinozviziva kuti ivo havana kungoisa matiles, pakatoiswa sikarudzi yehanzvadzi yangu because tiri kumusha ikoko ndakabva ndachizorota. Ndakarota Tawanda akamira neni tiri muchechi. Ndo pandakabva ndachizoona baba vangu naamai vainge vakabata rimwe zidish rainge rakazara neropa, akabva ati, "Iropa rangu kairi." Then vakabva vachizonogara pastage paya vakamirira muNigerian. Akabva azongoita zvekungokaruka anyuka from nowhere else. Ndokubva pachizopinda varume vaviri vairakidza kuti vainge vari mabhirita. Vakabva vachizotanga kudiginura concrete yepastage paya. Then ndokubva vabereki vangu vachizodira ropa mugomba rainge racherwa nemabhirita aya pastage. Then ndokubva vamwe vachizoya nezvitina. Zvitina izvi mukoma ndaingoona sekunge zvainge zvingori zvitina zviri normal, but akabva anditi zvitina izvi vazvigadzira neropa rangu vachizanganisa neropa rembudzi. Ndokubva vachizotanga kuvakirira zvekare pastage, vakabva vachizoita a nice design. Saka vanhu havatozvizivi kuti apo pavanenge vachitamba vachiimba varipo pastage ipapo vanenge vachitotamba vari pamusoro peguva raTawanda. Vabereki vangu mukoma vari kuita mari, ende mari yacho hautomboizivi kuti iri kubva nepi. Hakusi kunzi vanhu vanouya kuchechi vanotobvisa mari zvekutodaro, but vabereki vangu izvezvi ndichitaura nemi vari kuda kutotenga imwe motikari yekuti vanhu vane motikari yakadaro muno muZimbabwe vashoma. Vanhu vazhinji vari kuuya kuchechi. Pane vamwe vari kutopa matestimony ekuti vainge vaine HIV, but after vanamatirwa nababa vangu vakabva vachizodzokera kuchipatara vakaudzwa kuti they are HIV negative now. Ende dzimwe nguva baba vangu vanokwanisa kutokuudza nhamba dzepachitupa chako uye zvekare nebank card rako. Vanotokuudza pin kana uine bank card kuti pin rekadhi rako rekubhengi rinoti chakati. Uye zvekare pamba pedu pakatombosvika umwe murume uyo atori nemukurumbira. Ndakatoshamisika. Saka ivo vabereki vangu mukoma ndidzo mhiko dzavo. I then approached my parents
after ndatanga kusangana nemaproblems ndakambobuda chimwe chakaita kunge chiruva kusikarudzi kwangu, and my little sibling iye ane 9 years anogara achienda kumaperiod nguva dzose. At 9 years mwana ava kutoenda kumaperiods, saka ndakabva ndataura namama mushure mekunge ndaona kuti mwana uyu anogara achingotambudzika, anorara light riri on, and iye anoti anonzwa Tawanda achitaura naye but voice rake rinenge richibuda mumadziro. Mama vakabva vanditi ivo ndinofanira kuti ndinge ndichizviziva kuti hakuna mapasta vanongonzi vane masimba, vakatoti mapastors ose vaunonzwa zvichinzi vanopa vanhu zviprofita vanotoshandisa mishonga. Saka what is different about your father? Munofanira kuti munge muchizvigamuchira. Ndonyaya iyo iripo mukoma yandiunza pano. Ndakambopinda mubedroom mevabereki vangu ndikaona kuti mainge muine mabhodhoro maviri ainge ari mubedroom, ainge aine oil yered. Rimwe bhodhoro rainge rakanyorwa zita rangu uye zvekare rimwe racho rainge rakanyorwa zita reboyfriend yangu. Saka mukomana uyu wandiri kudanana naye mukoma pari zvino ari kurwara zvisingaite. Saka I think as if he is the next sacrifice yevabereki vangu. Handizivi kuti ndozvifambisa sei, ndokusaka ndauya panapa. I don't want this guy to die because ndinomuda nemoyo wangu wose. Ndoenda kun'anga ndonoitira maparents angu go back to sender. Kunamata kwacho ndikuona sekunge kusina kana chakuri kumbobatsira, for nothing is even changing. Uye zvekare ndakatomboendako kuchechi ikoko kwavanorenta ndikamboedza kupisa chechi yacho. Mushure mekunge ndabatidza moto mukoma ndo pandakabva ndachizoona umwe munhu akangouya akabata bucket ndokubva atongodira mvura pamoto uya wandainge ndabatidza, akabva anyangarika. Ainge ari mukadzi ainge akapfeka zveblack. Ndakati ndichifamba ndichidzokera kumotikari ndo pandakasangana naamai nababa vangu. Baba vangu vakabva vatanga kundirova, asi pandakazosvika kumba ndakavaona vakandimirira, yet vakafamba road yose vachindirova, amai vachidriva motikari. Asi ndasvika pamba ndakazviona ndava ndega ndiri mumotikari uye vabereki vangu vainge vakandimirira. Ndakarohwa nababa vangu zvekuti ndakaita mazuva ndisingakwanisi kufamba, vachiti wanga uchida kupisa chechi yangu. Saka ndozvandiunzawo pano mukoma, ndinoda help. Ndoitira vabereki vangu go back to sender here, handidi kuti vange vachiuraya boyfriend yangu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zvinhu izvi zvakaitika gore iro randakazotendeuka. Mushure mekunge ndapedza kudya ndakabva ndachizomirira vamwe vangu, so vakabva vachizouya vakanditora kunzvimbo kwatainge tichida kuenda. Kwainge kuri kure kwazvo, saka taifanira kuti tinge tichibuda muvillage matainge tichigara tichiendako ikoko nguva dzichiripo. Saka takasarudza kuti kuma 6:30 tose tinofanira kuti tinge taungana panzvimbo apo patainge tichiitira meeting, then ndokubva tachizoenda kuya tikanosangana. Munhu wose wemuvillage ainge ari muroi ainge aripo. Saka neuwandu hwedu taiti kana tichida kufamba tiri pamwe chete taishandisa imwe nyoka iri shato. Saka shato iyi mukoma yaishanduka yobva yaita kunge bhazi. Totopinda mubhazi imomo but tinenge tiri mudumbu reshato, then yobva yatanga kubhururuka shato iyi kuitira kuti tikasike tasvika uko kwatinenge tichienda. Saka munhu watainge tichida kuenda kunopedzisa ainge achirwara neTB. Ainge atova nenguva achirwara neTB but yainge isiri TB yechirwere
chakasikwa naMwari, but chainge chitori chirwere chainge chakaiswa munyama dzake nehama yake. Ainge ari muzukuru weumwe mukadzi uyo watainge tichiroya naye, aigara muvillage imomo. So takazoti tava kuda kunosvika pamba paainge achiroja mukomanashe, nyoka yakabva yachizonopaikira mumuti, ndokubva tachizodona, ndokubva tachizozama kupinda mumba umo maainge akarara, but takasangana nomumwe murume akatipa warning. Saka ini nevamwe vakadzi takazongoita zvivindi, vamwe vakati tava kudzokera. Saka vakabva vachizotisiyira basket iro ratainge tichazoshandisa kuti tinge tichizodzokera tiri mariri, nekuti vamwe vakawanda ndo vakati vainge vachida kudzokera. Takati vange vachidzokera nenyoka, shato yedu iya yataishandisa setransport. Mukoma takangoti tichingonopinda mumba, ndokubva taona kuti tainge tatosungwa, tainge tatova vasungwa. Kuti tinge tichibuda mumba umu takatadza. Mangwana acho makuseni takangomuka tiripo pamba ipapo, takashama tisina kana zvatainge takapfeka. Then vanhu vakabva vati varoi. Takanyepedzera sekunge tainge tiri vanhu vainge vachirasika njere. Pamba ipapo painge paine mumwe mupurisa vainge achigarapo ipapo, ndokubva tamukumbira kuti ange achitibatsira kuitira kuti tisazorohwa nevanhu. Akatisunga akaenda nesu kupolice station, tikasungwa nekuda kwekuti tainge tafamba tisina kushama. Takaona kuti zvainge zviri nani, takasungwa tikaenda kukoti tikanogara mujeri kwe2 months. Kwava kuchizoburitswa, but musi iwoyo mukoma apo patakabatwa tiripo pamba ipapo, pane vamwe vamufundisi vakauya vakati tinge tichitendeuka. Takangotendeuka zvedu mukoma, but kwainge kuri kungotendeuka kwekuti tainge tiri vanhu vainge vachitya kurohwa nevanhu vainge vatiunganira. Asi takazoti tavharirwa nemapurisa, ndo pandakatanga kungonzwa kuda kuverenga bhaibheri. Ndikakumbira umwe mupurisa kuti kana aine bhaibheri ange achindipa. Mupurisa iyeye akandipa foni yake, aiva ari munhu ainge achinamata. Ndokubva ndatanga kuverenga bhaibheri. Usiku hwacho handina kurara mukoma, ndakatorwa nevamwe vangu vakandiendesa kune imwe nzvimbo uko kwandakanzi mutongo wangu wainge uri wekuti ndainge ndichitofanira kutoti ndinge ndichitoisa vana vangu pachijana, nekuda kwekuti ndainge ndada kuzviidza sekunge munhu anonamata stereki. Saka ndakabva ndanzi ndinge ndichiisa vana vangu pachijana. Ndikaramba ndiri mujeri, vana vangu vairwara, but ndairamba ndichingonamata, ndichingokumbira Mwari ruregerero, ndichiti Mwari, mhosva dzangu dzose munodziziva, zvitadzo zvangu zvose munozviziva. By the time pandakabuda mujeri mukoma, vana vangu vainge vachirwara vachiita sekunge vachafa. Ndakatora vana ndikadzokera kuya uko kwatainge takaedzerwa, ndikatanga kutsvaga pastor vaya. Vakatoshamisika vakati, but ndakanzwa voice pandakakunamatira rakati kwandiri achadzoka. Ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndadzoka uye nevana vangu, vakandinamatira ini nevana zvekare nemurume wangu. Murume akabva achizotanga kurutsa. Murume wangu ndainge ndakamudyisa mamvere ebere kuitira kuti kana ndiine kwandinenge ndichida kuenda iye asazosara achimuka. Kunyange ipapo akanzwa zvichinzi mukadzi wako abatwa aedzerwa achiroya, akatoramba akati mukadzi wangu haaroi. Ipapo mushure mekunge anamatirwa napastor ivavo, akabva atanga kurutsa. Akarutsa zvainge zviri zveblack, ainge ari mazimvere aya ebere andainge ndakamudyisa. Musi wacho wandakamudyisa akatorota achitodya keki, izvo ainge achidya mamvere ebere. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Ndainge ndimbori muroyi. Ndakazotendeuka mushure mekunge taidzirwa tiri pamba pemunhu watainge tafambira kuti tinge tichimupedzisa achirwara, asi nekuda kweminamato yake takabva tazosungwa nengirozi kusvika zuva richizonobuda. Tikabatwa tiripo pamba ipapo tichingodzungaira tichishaya kuti toenda kupi, totiza sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma azvo vedu we.
pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.